Imari kwe. Munokwana kumberi mari. Imbori mari. 50 cents. 50 cents. 25 cents. 25 cents. Ndo yese. Hauna mamwe makwenzi. Handina kana mari, ninga munhu ndisina kana mari wani basusu. Saka vanoenda anogara pakadini? Ah, ina unoda kugara kumberi kwadhirabha, unoda kuchaisa foni yangu, unongozoti foni yangu inokasira kuya. Kumberi kwanoda kugara. Uda kugara kumberi kwangu. Kwira kumbogara kumberi. Ndinoda kuchaisirwa foni. Madhiraivha ndo anogona kuchaisa foni sei. Ah, ko dhiraivha ndiye anoda kuchaisa foni kana kuti mukombi ndo munochaiswa. Mimi ndangu kuchaisirwa mafoni nemadhiraivha. Fungura handizivi. Panochaisa foni yangu ndo paanobva atora nhamba dzangu. Fungura handizivi. Kwanenge achitora nhamba dzacho anenge apiwa nani? Imi muchinokuita sei kuti mutore license mudhiraivha wemakombi chii? Alright, muchaisira umwe wakadzi mafoni. Ini saka uchagara pakadoma kana zvakadaro. Ana anogara pakadoma. Indogara pasiti. Pasiti? Imi handigare pa imi ndogara pasiti muchiitei pasiti? Nda kuona TV, ndindichiona TV. Hezvo, muda kuona TV yemukombi? Ndiye mukachemerere murume mukuru. TV mukombi here isiro. Hezvo, siki ndiye mungada kuchemera, handi hadzina mari yakakwana. Mari yaka ndozvandisana kuti unogara pakadoma indogara hangu pasi ndomboona TV. Muchiona TV kuti zvidii TV murume mukuru? Zvine basa rekuona TV. Handichakaisirwa kuti vanhu vaone here. Chero zvikanzi yakaisirwa mari yedu haisi kukwana. Ngatiite zvekuti imimi mugare pakadoma. Zvino hapana anomboda kugara pakadoma ipapo. Imi mavhidhiyo mazhinji handimazivi. Saka muda kuonera mukombi? Sara ndombopota ndichitomboona mamwe mavhidhiyo. Dai akatomboplaya kana firimu. Inge baba sisi. Saka muda kutoona firimu remukombi shuwa? Ndosaka maziso muchipfurikidzwa kana kuti munenge muda kuona TV yemukombi. Zvine basa reko. Kazhinji masara kutuku. Zvine basa reko TV handi yakaisirwa vanhu kuti vaone. Ah baba sisi zvimwe zvinhu kakwanai murume mukuru mazvinzwa. Problem yako hauzivi. Kuzivei? Mafirimu ane education. Education ipe munotora iri mufirimu yemukombi. Izvi. Unoita spelling iri right pakutaura. Kushandisa English yepamafirimu. Ah, English imimi makatadzera kunyatsodzidza. Nguva yamainzi endai kuchikoro makatadza kuenda kuchikoro. Maidii kuenda kuchikoro nguva? Ndosaka mafirimu achiplaywa mukombi kuti vanhu vaone vadzidzire maspellings pakutaura. Maspellings api? Ndosaka uchiona English yangu inini yakadzidza. Ndem mafirimu. Oi yangu ndoisiri, ndoisina kudzidza. Imi modzidza nekuda kugara pasiti yemukombi. Ungoti auzive chauziva zvinhu. Kuziva zvinhu zvechiko. Imi ndimunoziva here manje munoti muna Topinda umo. Ah, kupinda ipi? Pane kombi yana sekuru ticha dai. Iwe saka uda kuti ukwire kombi yana sekuru ticha. Zvitori nani tokumbira yana sekuru ticha tinogara tese pasiti. Ana tsano vazive kuti nanhamari. Ah, zvine basa rechizvo zvanzi ndozviripo. Imi hamudzizive ndozvinoita. Uda kuita zvinhu zvongonimakisa makisa. Ah, kumakisa, kumakisa kwechii? Kuti ana tsano vazive kuti nanhamari tisi kupinda mukombi mavo. Ah, zvino ngavazi ngavazi. Tingapinde tavatakumbira. Tingaudza kako zvine basa. Hezvo, hezvo, hezvo TV. Hezvo, hezvo, hezvo.